Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kuri seiko kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma muri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume uye zvakare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndinonzwa kufara chaizvo mukoma, even though right now ndiri kurwara. Patakati tava kuenda kuRoadport kunoti tinge tichizokwira mabhazi tinge tichizodzoka kuno kuJoni, takanaiwa neimwe mvura mukoma. Pakarova imwe mheni yekuti kana amai vangu vakati ngatidzokerei kumba. Apa tainge takamirira motikari yainge ichazotitora ichizoenda nesu kuRoadport, but ndakati German never surrender. Amai vangu vakandibvunza kuti ndokuti kudii ikoko apa tichinaiwa nemvura. Ndakangoita sekunge munhu arotomoka, so ndikangoti German never surrender, and that is the theme yandikuda kuti ndinge ndichizomhanya nayo iro rino gore, kunyangwe paine macases akaiswa pamusoro peupenyu hwangu. Nyaya mukoma yakatangira pakuti ndakaenda kumusha, ndaenda kumusha then takabva tachizoenda kumba kwana amai vangu kumusha. Ndikati gore rino ndoda kuti tinge tichimboenda kunoona hama dzaamai vangu. Saka tasvika kuya takagamuchirwa, saka vaifungidzira kuti muzukuru auya nemari yakawanda, even though uine mari but mari inenge iine urongwa mukoma. Saka pakabva pachizotogarwa dare remhuri kuti isusu tikufanira kuti tinge tichizoripa hama dzaamai, tinge tichizobvisa jeredzwa. Tikati pari zvino mari hatina because isu tangouyawo kuno for Christmas. Vakati panosokubvisai idzodzo dzamuinadzo kunyangwe dzemabhazi, munozongotsvaka vamwe vanhu vanokupai mari. Saka ndakaona zvisina kukodzera kuti tinge tichisunungura apo pashoma patainge tasara napo. Ndakaona kuti vanhu havatende zvekudaro because takatoendawo tiine magroceries and tiine chikafu chakawanda tichiti tikunoenjoyawo nehama dzaamai. Amai vakazototanga kutochema, saka ivo vanasekuru vainge vachiti kwatiri, zivai kuti ndisu takakuchengetai, baba venyu hamutovazivi, mabirth certificate amunoshandisa muri kushandisa mutupo wedu, chiendai munodhilitisa mutupo wedu pamabirth certificate atakakutoresai. Saka bvisai jeredzwa. You know, it was very painful the way that they treated us because ndainge ndine imwe hanzvadzi yangu titori nemukwasha, saka vane motikari yavo yakanaka, it is an Amarok. Saka vainge vachitongoshora vachiti izvezvi mauya kuzotishairira nemotikari asi chamakabata hapana. Takambotaura navo tikati no, sezvo matiudza patichadzokera kubasa tichashingirira kuti tinge tichishanda, kana tashanda then tozounganidzawo zvimari tozouya tozobvisa jeredzwa racho ramuri kuti tinofanira kuti tinge tichibvisa. Ndakabva ndachizoiswa case pamusoro peupenyu hwangu nevamwe sekuru vainge vakagara havo vasingandifariri. Sekuru ivavo vakangoti zvaunoona iwewe kana uri sewe kuJoni uchangodzokerera mahara, sezvawagara uchingoita unongoenda South Africa odzoka usina kana chawakabata. That was a very painful thing mukomanashe to be told by your uncle. Ndiamai vangu kaava. Ndakangoramba ndakanyarara even though ndainge ndichida kuvapindura, asi hakasike kutanga kuisa case pamusoro peupenyu hwangu. Ndakambochonera munomu muJoni zvinhu zvisingabalansi ndichishanda pane rimwe prazi. Saka paprazi ipapo murungu wepo ainge akangwara, saka zvaaita ndezvekudai, taiti zviya kana tichienda kumunda aikuudzai kuti pari zvino tiketi renyu harisi kufamba, rinozotanga kufamba mushure mekunge masvika kumunda. Apa munenge muchienda kune rimwe prazi about 40 or something kilometers. Saka kuenda pamunozoenda kumunda ma-hours otanga kufamba, so you would find out kuti fortnight painozonopera unenge usina kana mari
life was just difficult. Taingoraramira kungotengawo chikafu apa nekudawo kwekuti mapurisa ainge akanetsa gore iroro zvekuti zvivheni zvaingogara zvichingomhanya all over the place mutown mainge musingapindiki. Murungu akabva atoti chance given, nhamo yeumwe mukoma inotopfumisawo umwe munhu, because akabva achizovhura shop apa taitengeserwa hungava huri hupfu nemamwe maziprice ekupenga. Saka aingoti ndinokunyorai vakomana, waizoendawo uchinonotorawo chikafu chisevo at the end of the fortnight oona kuti unenge uine 100 rand. Mwedzi wose waipera kuti usina kana cent raunenge waseva. December aizotosvika wotoona kutoti handina kana mari. Zvechokwadi ndakambochonera mujoni, but vakaisa case pamusoro peupenyu hwangu vakati iwe uchafirako kujoni ikoko. Ndakazotanga kunamata, ndopandakazoitawo breakthrough, ndikabva ndachizowanawo basa. Pari zvino ndava kuitawo zvekuvaka. It was a big breakthrough zvakaitika ipapo. Saka makore ose awa ndaiti kana tikaenda kuZim I would avoid kuenda kumba kwana Muchemberi, but apa ndakazongoti hamai vangu vakura, zvinhu zvakangonaka kuti tinge tichiwirirana nehama dzamai, not to live a private life because hauzivi zvinozoitika mangwana. So mukomanashe ndobva takaenda tikanoitirwa drama nemadzikuru edu. Saka takazoti tabva kumusha takamirira motikari kuti inge ichiuya kuzotitora inge ichizoenda nesu kuRoadport, because mukuwasha iyewo ainge aine vanhu vaainge achida kutakura vekubasa kwavo. Murungu wavo ndiye akatovapa fuel yekuendesa kuMuzimu nekuzoti vange vachizodzoka kuSouth Africa. Saka takaona kuti tainge tisingazokwani, tikati isusu tinoita zvebhazi. Saka patakati takamirira motikari kuti iuye kuzotitora mukoma, takanayiwa neimwe mvura. Amai vakati vakomana ngatidzokerei kumba, you will go back tomorrow. But ndakati never, I am going back to South Africa. And rino gore mukoma, I am going to work, and I'm going to work very hard. As long as Mwari variko, I know kuti ndinokunda chete. And what I am grateful about it is that this time around, sekuru pavakaisa case pamusoro peupenyu hwangu, vakatozvitaura pamberi pevanhu zvekuti vanhu vose vakashamisika kuti musadaro mwana. Saka ndinotozviziva kuti muvengi ndakatomukunda nechekare, ndokusaka vakaita zvekundikesa in front of everyone, because dai ainge vachiri nesimba, he was going to do it privately, but kutobuda pachena, it is because I have already defeated the devil. Nyaya yangu yakarebesa, but pari zvino ndangoti ndinge ndichikuudzai izvo zvakaitika patainge tiri kuZim. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu kuisa case pamusoro peupenyu hwemwana wehanzvadzi yako. Why kuda kudya uko, kana kuri kunzi wakaitirwawo utsinye nehama dzekwababa kana kuti hama dzekwaamai, you can come to my inbox and then you can share with me your own side of the story. Maconfessions mamwe awo andakareceiva, mamwe acho unongoti awa ndiwo anonzi mawani. Pane nyaya yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe madzibaba avo vari kuti vanogara kunonzi kuBrits. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Zita rangu ndinonzi Joseph. Ndichachinja ndichati ndinogara kuBrits so that ndisazozvidhakisira business rangu, but ndangoti ndinge ndichireurura munge muchiziva zviri kuitika paground. Makati muri mugore ra2015 ndainge ndava kufambidzana neumwe mukadzi uyo ainge achibva kumberengwa uko. Takafambidzana then ndokubva ndachizodiscover kuti hanzvadzi yake yainge iri n'anga. Ndakati zvakanaka izvi, because ndainge ndagara ndine zvainge zvichindinetsawo mupfungwa dzangu. Ndakabva ndachizotanga kuwirirana natsano vangu, taiwirirana too bad zvekuti taigara tichingotaura tose. Ndakabva ndachizoendawo ndikanobvisa tsvakirai kuno. Ndaenda kuya mukuzotaura kwatainge toita, ndakabva ndachizovaudza kuti
zvinhu zvangu zvainge zvisiri kunyatsokufamba zvakanaka. Vakati neizve nhai Mukwasha, chii chiri kuitika? Sei usiri kunyatsokuita mari? Because ipapo pamba pavo painge pakaita kuzara vanhu. So ndakavaudza kuti what was going on. Of course vanhu vaita vachiuya kwandiri, but ndainge ndisinganyatsokuona kubuda kwazvo. Vakabva vati kwandiri, iwewe kuti unge uchifambirwa zvakanaka mumatare ako, uchiti kana ukabatsira vanhu, vanhu vange vachizouya kwauri vachizokutenda. So vakanditi vainge vachida kuzondisimbisa. Ndakafara zvikuru kwazvo apo pavakati vainge vachida kundisimbisa. Vakandipa mushonga vakati kwandiri, zviri kwauri kuuraya anyone wemumhuri yekwenyu. Kana wauraya anyone wekudzinza rekwenyu, then munhu iyeye uchange uchizoshandisa mudzimu wake. Ndikati sekuru iyi yekuuraya ndinotya, hapana here imwe option? Vakanditi kana uchida imwe option mazano haaperi. Ndokubva vachizondiudza kuti imwe option yainge iri yekuti ndinge ndichizogeza nemvura yakagezeswa chitunha. Ndikati ndinozvigona here tsano? Vakati zviri kwauri, tarira uone kuti pamba pangu pakaungana vanhu sei. Ndikati saka mvura yacho inozoshanda sei? Vakanditi parufu handiti panogara pakazara vanhu, irwo rufu pachezvarwo runodana vanhu. Saka iwewo kana ukageza nemvura yakagezeswa chitunha, pose paunenge uri unenge uchingodana vanhu chete, ende vanhu vanenge vachiuya kwauri. Vakati vainge vachazondipa umwe mushonga wekuti ndinge ndichizokwanisa kufembera. Vakati kuprofita kunonetsa, zvinotoda riri simba rinenge rakabva kuna Mwari kudenga. Kunyange uchiita zvechivanhu unofanira kutoti unge uchitova nesimba rekuti unge uchikwanisa kuzoprofita. Vakati vazhinji ivo vanoita zvekungofembera. Vakati neniwo pano uchindiona ndakadai ndinoita zvekutofembera. Saka vakazoti vainge vachazondipa musoro wegora, vakazondipa misoro yemakora iri maviri. Vakanditi panenge paine krawa rako unofanira kuti unge uchizocherera misoro yako yemakora yose iri miviri yakatarisa kumadokero. Ndikavabvunza ndikati zvinoko kana kuri kunzi ndikazochinja sowe? Vakati unongoitora unongoifukunura woenda ubva wachizonocherera gomba pane rimwe sowe iro raunenge watanga. Ndikati ko haizori here? Vakati kwete, izvi zvinhu zviri spiritual, saka haingamboori, unotongoiwana itori right. Ndakatora misoro yangu iya yemagora nemudzimai wangu, takabva tachizoenda kuHarare. Tichingonosvika kuHarare chete sezvavainge vakandiudza, vakanditi pane zvichangoitika, uchatongowana mukana wekuti unge uchizowana mvura inenge yakagezeswa chitunha. Saka zvinhu izvi zvakaitika kuWaterfalls. Pane umwe muMuslim uyo akashayika. Apa ndakangorasikirawo kumaraini eikoko kuWaterfalls. Ndainge ndiine mufesi wangu wandainge ndichida. Mukuzongonotaura nevanhu mukoma, I ended up ndava kutotengeserwa mvura iyo yavainge vakashandisa pakugeza kwavakaita chitunha chavo. Apa vainge vari vanhu vandainge ndichiziva. Ndakaenda nefriend yangu parufu irworwo, but sezvandainge ndakaudzwa natsano vangu kuti zvichatongozviita zvega, muchatongowana mukana wekuti munge muchiwana mvura iyo inenge yashandisiwa pakugezwa kwechitunha. Ndakatengeserwa 2 liters yangu yemvura, ndikaitora ndikaikanda mumotikari. Ndakazoti ndadzokera kumba ndikavafonera ndikati tsano zvaita, ndaiwana mvura iya. Vakanditi unofanira kuti unge uchizogeza nayo pakati peusiku. Kana ukaona zvinotyisa usavhunduka, unongoramba uchingogeza, uye zvekare zviite zvinhu izvi wakatarira kumadokero. Ndakazotaimira zuva randakaona kuti mudzimai wangu ainge akadhamba nehope, ndikamuka ndakabuda panze, mukomana chandisina kana chandainge ndakapfeka. I still remember kuti pandakabva kuspare bedroom kwandainge ndivete nemudzimai wangu ndichipinda mupassage, mukoma hana yainge ichirova because hanzvadzi dzangu dzainge dzakarara mudining. Apa ndisina kana chandainge ndakapfeka. Ndakanyawaira ndikabuda panze ndokubva ndachizotarira kumadokero, ndikabva ndachizotanga kugeza. Ndakati ndichigeza kudaro ndopandakaona umwe munhu akatanga kuuya kwandiri, ainge achifambisa, ainge akapfeka zvinhu zvewhite.
ndokubva angonyangarika apo paainge aswedera pedyo neni. Hana yangu yaita kurova, but ndainge ndakanzi usavhunduka, you just ignore, woramba uchienderera mberi nezvaunenge uchiita. Ndakadhudhudzira 2 liters iya mumusoro mangu apa ndichiita kubvunda. Ndakangoti ndichingopedza mukoma, bara randakarova ndichidzokera mumba, but ndakati ndichimhanya kudaro ndaitonzwa kutoti kuno umwe munhu ari kutonditevera. Apa ndainge ndanzi haufaniri kuti unge uchizocheuka, nekuti kana ukacheuka dzinobva dzatongorasika pfungwa same time. Ndakamhanya ndikapinda mumba, then ndokubva ndachizoenda kubedroom kwandainge ndakarara nemudzimai wangu. Ndakatombogara pacheya ndisingadi kuti ndinge ndichipinda mumachira, because ndainge ndakanzi unofanira kuti unge uchizotanga waoma, haufaniri kuzvipukuta. Akavhunduka akamuka akati, kochi sei makagara pacheya makashama? Ndikati ndanga ndichinamata. Ndokubva ndasimuka ndikatora gemenzi rangu ndikabva ndachizoripfeka ndichiita sekunge munhu ari kunamata. Ipapo ndakatokanganisa mhiko, nditori nehanzvadzi yangu uyo akazoita miscarriage nekuda kwekukanganisa kwandakaita mhiko, because ndakazvipukuta ipapo pandainge ndichipfeka gemenzi iroro. But it is a story for another day. Takazodzoka kuno kuSouth Africa nemhuri yangu. Mukoma ndakangoti zuva randakasvika vanhu vakangoti mulocation, madzibaba mauya. Then later on ndakazoona vanhu vava kuuya pamba vachida kubetserwa, and munhu wose aiuya kuzobetserwa neni aitosiya chouviri. Musi iwoyo I think ndakaita almost 2000 rands, because vaiuya nema 200 1000 vachiuya nemari, vachiuya kuzondipa mari. Saka ndakabva ndachizotanga kubata mabig customers maSouth African. Motikari yandiri kushandisa ndakangoendwa neni kuibikers. Pane umwe uyo wandakabatsira aishanda kuTransnet, saka gumbo rake raipota richizvimba richibuda urwa. Aitoda kunobviswa gumbo iroro because rakamunetsa kwemakore akawanda. Ndikati no, ngatimbotanga tamboona kuti zvandichaita ndichahwina here. Kana zvaramba then mubva machizoenda henyu munoitwa operation yekubviswa gumbo. Saka ndakaona kuti akagadzirwa kubasa. Kana uchishandira makambani awa hurumende, vanhu vanonyanya kuchinyirana stereki because vanenge vachida zvinzvimbo kumabasa ikoko. Saka ane munhu akamushinira kubasa, ndokubva achizotanga kurwara. Akarwara kwemakore kuda 10 years. Gumbo iroro rainge richingomunetsa kusvika tichizosangana ndichizotanga kumubetsera. Saka ndakango ratidzwa vision yezvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Ndikwanise kuti ndinge ndichikuudzai mukoma, but ndakashandisa tsanga, munyu nelucky oil, but kuti ndakazvishandisa sei handitendedzwi kukuudzai. Ndakati ndazvishandisa zvinhu izvozvo mukoma, gumbo rake rakatushuka, pakabuda hurwa zvekuti ndakatombokanganwa kuti ndine munhu wandabatsira ainge akangogara panze. Imboka dzakasvika pakumuunganira, hurwa huchingobuda chete. Ndakazomuudza kuti ange achizoenda kuchipatara after 3 days achishandisa munamato wandainge ndamupa. Akaenda kuchipatara, madhoktors akatoshamisika kuti kochii chaitika, you have recovered very well. Patori neumwe chiremba akazouya kwandiri, ndakapotsa ndahwina mukoma because ainge ari mukadzi, ainge ari kuma40s, hana kumbogara akaita mwana. Paakauya kwandiri ndakaona kuti chibereko chake chakavharwa nezibvuta kufembera kwandakaita. Saka ndakatooneswa vision kuti unofanira kuti unge uchizodai. Saka ndichitotaura naye ndakatoona kutoti munhu ainge ari willing to do anything. Ndikadai ndakatoita mwana nemukadzi muSouth African kiki pamwe mapepa angadai akaita, but ndakatya kuzogadzirwa natsano vangu because iyi in'anga imwe inotova nemasimba ende basa ravo vanoriziva. Saka ndakatya kuti kana ndikaita saizvozvo tinokwanisa kuzopokana natsano vangu. Ndikabva ndachizomutsvakira hangu umwe murume ainge akambouyawo achitsvaka mukadzi ari wemuSouth Africa. Pakatoita mwana wavo, I think mwana wacho anenge atova
kuma 4 years or so if I remember, vakandiitira zvikuru mukoma. Kumba uku ndikacheresa bhoro tikaisawo masola, ndisu vanhu vekutanga kuisisawo masola pamba. Saka ndo mabasa angu awa andinobata ndiri kunoku kuBrits. Vanenge vachida kuuya kwandiri ndinoti uyai nekuwandu hwenyu, asi chokwadi ndichocho, handidi kukuvanzirai. Ini ndinoshandisa misoro yemakora, asi kana kuri kufembera here, kufembera kubasa, ndinotokuudza kutoti iwewe dambudziko rako riri pakati nepakati, nekuti ndinoshandisa misoro yemakora ende ndinowandirwa nevanhu nekuda kwekuti ndakageza nemvura yakagezeswa chitunha. Ainge ari muMuslim murume iyeye. Iyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndataura chokwadi changu, ndakageza nemvura yechitunha. Inzwaiwo nyaya imwe iri pano. Hanzi kikiki mukoma muri sei, ndipeika mafoni numbers enyu ndimbokuisirai mari yedrink muwane chekunwa paChristmas. Hei basa munogona mhani. Apa ndakatopromiswa nemurungu kuti January, musi wa15 January, murume wangu ari kuzotanga kushanda neni. Ndava kutogara pabasa ende murume wangu anotopota achitouya, and I want to thank God. Mwari ndimwari veminana ende vanogara vachingotiitira minana isu vamwe. Zvakaitika mukoma ndezvekudai ndakakawada vamwe madha avo vakandisiya pabasa muna December, ende chekuita havana. Ndakaudzwa madhiri ose avo avainge vachiita nemuroora wavo, because vainge vagara vaine grudge nemuroora wavo. Saka muroora wavo ndiye wavaifanira kuti dai vakasiya pabasa, but you know, nemafamily politics vakabva vachizotaura nemurume wavo. Murume wavo aiwirirana nemurume wangu. Zvaizvezvi hatisisina ukama, because takatoblokana pamaWhatsApp ndikoko. Isu basa ndisu tiri kutorishanda ende takatochigwina ende ticharamba tichingochigwina zvekutodaro. Shame pabasa pandinoshanda mukoma nasvika ndinoita madiro ko iyo wifi yakati tii. Kubasa kwandainge ndichimboshanda uku ndaitoita zvekutaimira kuisa foni pamadziro kuti wifi inge ichibata. Pari zvino mumba mandiri kutogara ndinoita sekunge nditori newifi murumu mangu, inenge yakabata mabha ose ari matatu akaita kuzara. Aiwa, zvose zvakarongeka mukoma, kani tichange tichizova tiri tose kusvika ameno even 2050 kana zvichibvira. Mukoma nashe murume wangu akauya kwandiri akati mai mwana, ndikati wee, akanditi mai mwana kumusha hatichaende. Ndikati handidi kana kuzvinzwa, musada kundipengera baba imimi, kumusha ndo kwatiri kuzoenda. Sei muri kuti hamudi kuti tinge tichienda kumusha? Ndikati manje kumusha ndiko kwatiri kuzoenda. Akati mukadzi wangu chimbomira ndikuudze nyaya. Pane umwe bhururu wangu ari kuti iye mudzimai wake akanzi nemurungu wake, chitsvaka munhu, sezvo isusu tisiri kuenda kuvacation, chitsvaka munhu iwewe waunotrasta, wobva wachizomusiya pabasa achiita peace job December wose, iwewe woenda hako kumusha. Paunodzoka muna January wozoenderera mberi nebasa rako. Ndakabva ndati kumurume wangu, manje ndingarekedzera kuenda kumusha nekuda kwezvemapeace job? Murume wangu akabva ati, unombozviziva kuti anopiwa mari here mukadzi iye? Ndikati no, I don't know, chitondiudzaika imimi. Akabva achizoti kwandiri anopiwa 8.5 each and every month. Ndakapotsa ndadzipwa nejuice randainge ndichinwa, ndikati mati kudii? Akati 8.5 each and every month. Ndikati ko murume wacho anoshanda sagarden boy? Akati murume wacho iye anopiwa mari iri pasi pemukadzi wake, because akandiudza kuti anopiwa 5,800 each and every month, nekuti imba yavo yakakura, saka vanoti basa remugarden ishoma, remumba ndiro rakawanda. Ndikati saka vanhu vane mari kakunzoko. You mean to tell me kuti vamwe vanhu vari kutowana ma14 chakadaro each and every month? Murume wangu akati wongo, ndokusaka ndiri kuti
kumusha hatichaendi Masivanza. Ndikati but of course ndichashanda hangu December, but January ke tozoita sei? Akabva ati ndine plani iwe, ndinozviziva kuti mukadzi wacho haawirirani nemuroora wake, saka isusu tichafeya muroora. Kana tawana information tozoishandisa information iyoyo tomutengesa kumurungu, because varungu kana ukangomuudza makuhwa kunyange zviri zvekunyepa kana dziri nhau dzekumubira anobva atogumbuka. Ndikati alright, iri bho. Saka murume wangu mukoma anofeya kuita mupurisa chaiye, ende kana akatanga kukubvunza information unomuudza usingatozivi kuti uri kutomupa information yakakosha. Akabva achizoenda akatanga kuwirirana nemurume wemuroora vamadha vakandisiya pabasa pavo. In the meantime, madha ava vasati vavhara vaitouya neni kubasa vachindidzidzisa, uyu mushini uyu unoushandisa so, makuseni uchisvika you make a cup of coffee wonwa, uye zvekare unofanira kuti unge uchiita abc, you take out the trash, unopa imbwa chikafu. Ndikati iri bho. Pano munombozviziva here kuti hamusi kuzopadzoka kuzoshanda, lazi ndainge ndatova nezvemasecrets zvandainge ndava kuziva. Mukadzi uyu mukomanashi ainge aine maketeni ainge akaba, they were from Turkey maketeni iwawo, saka maketeni awa ainge ari kustore room, ainge asati amatora. Mukomanashi ndakaita zvevindi, ndikaenda ndikanotaura nemurungu ndikati muri kuzviziva here kuti maid wenyu achakubirai paari kuenda kuzimu? Vakabva vati kwandiri no, we did not know. Saka kustore room kwakabva kwachizoiswa masecret camera. Pane kamwe kakamera so kakanoiswa kustore room, but I don't even know kuti kakamera ikako kari pai chaipo. So ivo vakazobuda kune kwavainge vachida kuenda for a couple of days. Vakanditi just keep your eye on him. Ndikati yes boss, I'll keep an eye on her. Is the camera working? Vakati 100% the camera is working. Madha vaya vakabva vachizoenda kustore room vachingonjeva njeva. Ndikati harizivi kuti kune makamera ikoko, manje radzva. Vakaenda vakabva vachizonovhendenyura mamwe maold cardboard box, vakabva vachizotora keteni, maketeni iwawo ekuteki, of course ndeekudhara, but murungu akatsamwa. So she then left for Zim, and ndainge ndichitotaura nemuroora wavo, takatomuudza as a witness, akataura zvakawanda nezvimwe zvekunyepa. Murume wacho aiba mabhatiri, tambo dzemagetsi. Vakabva vachizomusendera SMS. I think kuti vanenge vakatamba Christmas vakadumbirwa, because vakanyorerwa SMS vakanzi do not bother to return back to work because you have been stealing from me. Ndakaisa makamera mustore room and you have been stealing from me. Mukoma takapembera nemurume wangu, takabva tatotenga Black Forest cake redu, we celebrated kani kuiyo mari ichauya 8 point something. Apa ari kuti I want to thank you nekuda kwekundiudza chokwadi. Ndanga ndiri murima ndisingazivi kuti munhu ari kundishandira ndozvaari. Saka ndichazokuudzai kuti ndichapiwa mari ipapapa paChristmas, but I am so excited. Kani mukoma, room yandiri kugara ine a nice bed, mune TV, mune deep fridge. Apa tine insuit imomo muroom medu, titori ne insuit. It is going to be a wonderful year for us. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Uyai neupdate, ka December akatopera, muchiri pabasa here nhai vanzvadzi kana kuti kwete? Hanzi ndakazviitira svoto plus hanzi hakuna asingadi kushanda, neniwo basa ndainge ndichirida. Hanzi ndava kutowana mari yakawanda. Unoti kudii? Zvakamboitikawo kwamuri here mushure mekunge wasiya munhu pabasa, munhu iyeye obva asara achikutengesa kumurungu, wobva watomiswa basa, kana kuti wonzi usachidzoka zvako pabasa, there is no need. Regedzai tibva taenda panyedu
inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndauyawo pano ndiine secret yandiinayo. Kuurayawo murume wangu kwandakaita, ndakapfurirwa nechikomba. Mukoma mazuva acho iwawo ndainge ndiri pama-attachments kuzesa uko. Ndakange ndichangobva paPolytech doing electrical engineering. Pari zvinozvi ndiri kurarama ndiri kumhiri kwemakongwa. Handina zvandinoona zvinotyisa. I live just a normal life just like everyone. But ndinoti kana ndikatarisa vana vangu moyo unorwadza, mweya unoenda kure kuti asi ndakanakidzwa nemujolo kusvika pakuuraya baba vevana vangu. Tava pama-attachments kudaro. I was coming from a disadvantaged background and I had to get a job kuzesa no matter what. Saka kana ukatanga kushanda mumabig companies akadaro, mukoma one way or the other unototi unge uchizotorara nemashefu ekubasa so that you can be able to keep your job. Saka painge patori neshortlist because ipapo Zesa was hiring, painge pachidiwa vakadzi 4 that were supposed to work there. Saka tainge takawanda mukoma. I think taisvika kuma 20 or so. Then the other guy started coming to me akati, "You are so beautiful. I know that you come from a very poor background and I want to give you an opportunity like you have never been given in your entire life." Chingoita kuti zvinge zvichiita. Ndikati zvipi? Akati danana nini. So I then agreed to date that guy. We then started dating mukomanashi and ndikava ndachizopinda basa. Murume wangu akafara. Murume wangu aitongovawo munhu aitozvitamburirawo, aichitogara kumusha. Inini ndini ndainge ndiri mutown apa. Aitondibatsira, achibatsirana nevabereki vangu because iye airima mainly cotton nechibage zvoendeswa kuGMB. Aiti kana akauya kuzondiona moyo wangu wairwadza mukoma. Dzimwe nguva aikwanisa kubva kwedu kuGokwe aine maslippers. I still remember this other year mukomanashi ndakarwadziwa ndikabuditsa misodzi ndikati Mwari dai makasika mandikomborera murume wangu ange achiuya kuzogara neni kuno kuHarare. Akabva kuGokwe aine maslippers ake ainge akaboka pasi akasungwa nemawaya. Ndikati saka munoreva kuti hamusi kugona kuzvitengerawo bhutsu? Akati zviri nani kuti iwewe unge uchipfeka bhutsu dzinodhura, inini hangu handina basa, iwewe nevana ndimi makandikoshera. Saka iye chaimupa simba uyezve kare nekuda kundishandira ainge achida kufadza vabereki vangu because I was very intelligent in school. Akandimitisa apo pandainge ndiri form 5 akarohwa nababa vangu vakamuti this was my investment, wakanganisa mwana wangu ukamupa pamuviri. Saka vakazotaurirana, nyaya yacho yakatosvika kwaSabhuku, then vakabva vachizonyorerana pasi. Murume wangu volunteered akati no, hapana chakaipa, mudzimai wangu ndinomuda asi haasi kuzoregedza chikoro, achaenderera mberi nezvidzidzo zvake. Saka ndaitoenda kuchikoro ndichitosiya murume pamba apa ndiine nhumbu. Ndakazombomira kuenda kuchikoro nhumbu payainge yakurisa maticha achiti hazviite nhumbu yako yakura kudai. Saka ndainge ndava kuenda kuma extra lessons form 5 form 6 ndainge ndatova nemwana wangu and then ndikapasa. Ndakazoshayirwa mari yekuti ndige ndichienda kuuniversity, ndikatanga kuenda kuPolytechnical College, then ndikabva ndachizobva kumusha ndikauya kuHarare ndikatanga kugara muHarare. But murume wangu aishingirira mukoma, kunyange zvainge zvakaoma aiti achiuya kuzondiona aiuya nevana. Saka apa ndaiti murume paanenge asipo ndaitogara neboyfriend even though he was married. Saka aimboti akati 1 week ari kwangu 1 week ari kumain house and mukadzi wacho ainge asingazvizivi. Ndakabhilivhiswa mukoma. Ndakasvika pakusema murume wangu nekuda kwekubhilivhiswa kwandainge ndichiitwa nechikomba ichocho because aindiendesa kune dzimwe nzvimbo dzemafaro dzekuti murume wangu ndainge ndava kutomuna sezizimske because murume wangu ainge
asitomborina tarisiro yekuti angakwanisa kundiendesa kunzvimbo dzemafaro dzakaita saizvozvo. I started being rude towards my husband, ndisingachadi kuti ange achiuya kuzondiona. This was after ndaendeswa kuVictoria Falls. Akabva achizoona maphotographs kare taitaka zvekutorana maphysical photographs. Akazoti auya kuzondiona ndainge ndakamahwandisa pasi pemattress. Hameno kuti akazviziva sei akanyumwa. Ndokubva asimudza mattress akamaona. Lucky enough ndainge ndiri ndega. Akandibvunza kuti ko ndainge ndakaenda kuVictoria Falls nani, because ndainge ndiri ndega pamaphotos. Ndikati takaenda tose as part of our team from college. Akati wainge uinani? Ndakatadza kumupindura zvakamugutsa, but answer akaishaya sezvo ndainge ndiri ndega. Akati ko iwewe unogoenda sei kuVictoria Falls because hauna kumbogara wakandikumbira mari yacho wakaiwana kupi? So I then told my boyfriend ndikati dhiri iri rava kutodhakwa. Akati kwandiri, hey, you are now breaking your promises, wakati uchazova wangu, taraone kuti wakatosaina macontract watova a permanent worker. Vanhukadzi ndo zvamunonetsera izvozvo. I gave you a stepping stone. Now wava kuda kundikanganwa, uri kuda kudzokera kuzungairwa rako iroro. Haunyari kudanana nezimunhu rinonhuhwa ziya kudaro, because my husband womukoma, he was always scruffy, aiti wakauya vhudzi rinenge rakakura. Mukoma, you know, kana wa-upgrade upenyu, it's just difficult to tell munhu anenge aine low class kuti upgrade with me, if you understand. Iniwo dzimwe nguva I blame my husband. Iye aifanira kusiya pamusha paine munhu anenge achirima, ouya kuHarare semurume otsvakawo basa. Dai akaita seizvozvo, of course the cheating part was going to be there, but I think kuti at the end of the day my plan was to get out of Zim nemurume wangu alive. I had no intentions to kill my husband, but one thing led to another. We started fighting. Inini nemurume ndikaramwa kuenda kumusha. Yakazoti yapindirwa nevabereki ainge ava ma1. Worst of all, pandakazotengerwa motikari ndakabatsirana nechikomba, ndikabva ndachizozvitengera motikari. Ndakaenda nemotikari kumusha. Murume wangu akarwadziwa because ndakatodarika nepamba pavo. Handina kumira because tainge tabva mukutukana pafoni. Ndikati unoti uchimira pamba pevanhu uchiburuka mumotikari wobva wagadzwa nedemo. Saka ndakazongokumbira kuti vana vange vachiuya kuzondiona. Hanzvadzi dzangu dzaitongogara dzakandirinda nguva dzose dzichitya kuti maybe ndinokwanisa kuzopondwa. Nyaya yacho yakanetsa mukoma. Then ndokubva ndachizodzoka kuHarare. Ndikati zvekumusha handichadi, ndikabva ndachizotora vana vangu. Vana pachezvavo mukoma mabirth vainge vasina. Ndakapfuurirwa nechikomba, ndikabva ndachizonotoresa vana mabirth certificate ndiri ndega manje ndichishandisa zita rangu nemutupo wangu. So ndainge ndava kutozviziva kuti whatever that happens, I really do not care. I don't need him anymore. Ndainge ndichida kuenda kuSouth Africa from Zim, but zvakazongoendawo nepamwe. One day takati takarara muhotel mukoma. It was so nice. I still remember that day. We had a nice view of Harare. Takatohagana nechikomba changu. We were by the window overlooking the city. Akati kwandiri, uraya murume wako for me. Ndakavhunduka mukoma nashi ndikati, how can you say something like that? Akanditi ndichakupamushonga wekuti unomuisira muchikafu. Ndikati bo here? Akanditi yes, ndo zvandoda kuti unge uchiita because ndiri kutya kuti anokwanisa kuzokuuraya nekuti he upgraded your life. Taraone kuti ezvinozvi unorara muna naJameson Hotel and you know, iye pachezvake achazotongonzwa shanje and achatongoona kuti kukuuraya zvitori nani than kuti unge uchiramba uri mupenyu. So I understood what he was telling me. Ndikati iripo imbwa ngaife. Ndikati but I don't want anything that is going to be linked back to me. Akanditi ndine vamwe sekuru vandinoziva. Sekuru ava ndivo vachatibatsira. Takabva tachizoenda. I'm scared to tell you more about sekuru ivavo because nanga iyoyo mukomanashi, it is that type of a sangoma wekuti anongokwanisa kungoapia kana mumira kana kuti pamadziro achitotaura newe. Saka unokwanisa kuzonzi sei wandifumura pamberi pevanhu. Takapiwa mushonga wakazanganiswa nemubva maropa. Ndikabva ndachizonzi ndaifanira kuti
ndinge ndichizoti kana murume wangu arara then ndobva ndakusha mumba, but ainge asingafaniri kuzondiona ndichikusha mumba. Mumwe mushonga ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomuisira muchikafu, ndikati zvakanaka izvi. Then ndakabva ndachizotanga kukumbira murume ruregerero. Akauya ndikamubikira zvokudya zvainge zviine mushonga, aiti kana akarara then ndaibva ndatanga kukusha mumba. I then took him to Victoria Falls. Ndikati sorry because takaenda sechikoro ndikasakuudza murume wangu ndinokuda. Tichibva kuVictoria Falls tikabva taenda kuGokwe. Tatova murudo tainge tava kutoronga kuti tinge tichiita umwe mwana. Mukoma asi ndainge ndakatoisa family planning yaainge asingazivi. Saka hama dzake dzakazvigamuchira. Ndikati iwe unofanira kuti unge uchigara neni kutown, but mumuri mavo manga magara muchifiwa mukoma. Saka paakazofa akangonzi arohwa abayiwa nezvinhu zvemumusha. Saka there was no one who even thought kuti it was me. After he had died mukoma ndo pandakaona kuti varume vanotongokuitisa yose yose, and if you are not careful mukoma unobhiliviswa ugofunga kuti apa manje ndava kudiwa, but panenge pasina pasitomborina. So soon after nyaya iyoyo mukoma yaitika, ndakange ndava kutombogara nechikomba. Here and there chaitombospenda kana mwedzi chiineni ava kuavoida kuenda kunoona amai guru, but akange atova nemamwe magirlfriend. Zuva randakabata kamwe kafoni, ainge aine kamwe kafoni kambudzi. I discovered kuti mufoni mainge mutori nemamwe contacts evamwe vasikana. It was so painful mukoma. Handizivi kuti ndingakuudzai ndichiti kudii, but the pain that I felt on that day, pain yacho yainge yakanyanyisa, but I understood kuti ndozvaainge asarudza kuita. He was a womanizer. Zvikatongovharana. Then I got a chance mukoma. I did not even think twice. I applied for a passport. Vana vangu ndikavatoresa mapassport. Since I'm the only mother, the parent, pama birth certificate avo, it was quite easy. Ndikauya nevana vangu kuno kuGumhiri kweMakungwa. It has been a journey mukoma, but zvakaitika. Ende kwauri murume wangu ndinongoti sorry. I never had any intentions for you to die, but ndakaiswa pressure nechikomba changu, and ndaitya kudzingwa basa. Ndaitya kuti kana ndikadzingwa basa ndotangira futi pazero kudzokera kuGokwe kunhamo kutanga kurima cotton nechibage, and I did not want to return to that lifestyle. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuti vari kumhiri kwemakungwa. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomanaka zvakangoma hazvo veduwe, but vari kuti vakanyengerwa nechikomba chavo chakavaudza kuti iwewe chiuraya murume wako. Haisiriyo yega nyaya iyi, pane imwe nyaya yakaita seiyoyi yandakatumidzirwa navahanzvadzi yekuti vanhu vanouraya mapartners avo mumujolo. I will read that as well. Pane imwe message iyo yandikuda kuti ndige ndichizoshare nemi. Hanzi mukoma, isusuwo takapikirwa kuti mose muchapera one by one. Takapikirwa nagogo vangu mudzimai wasekuru, ende tiri kufa mukoma. Tangosara vanhu 10 mudzinza rainge riine vanhu 60. Saka sekuru vedu vainge vaine vakadzi vakawanda. Tiri maapostori by the way. Saka sekuru vakazoshanda nagogo, then vashanda kudaro vakabva vachizonyima mari gogo, vakabva vachizovaramba. Gogo vangu mukoma vakagadzirirwa nyaya nehama dzasekuru. Vana baba vedu vakatopindawo nyaya iyoyo mukoma vachigadzirira gogo nyaya. Saka gogo vakazonzi vainge vari muroi vakadzingwa pamusha. Saka vadzingwa pamusha kudaro vakazonofa vari kuhama dzavo. Shuwa kusiisa munhu akura kudaro musha wake vakaita zvekufuremerwa, because sekuru vainge vabata mari yakawanda. Vainge vakatanga project vari vose vakazotengesa mombe. Saka vainge vasingachadi kupa gogo ivavo vainge vari vadiki. Saka vainge vakangoita mwana wavo umwe chete. Saka
vachifa zvinonzi vakati mose muchapera one by one. Mhuri yekwaNemi Hidden ndokupikirwa kwatakaitwa ikoko. Saka shoko rakazoti rauya richibva kuhama dzavo, vakatiudza kuti ndo zvainge zvakataura hama yavo apo payakarwara isati yafa, ikapika ikati vose vanopera kufa. Mukoma rakaita sedambe. Vakati vachingosimuka padare pavainge vakagara, patori nevamwe banguru vakabva vangodonha. Banguru ava mukomana vainge vagara zvavo vachinetswa nechirwere chekupota vachidonha iya inonzi pfari. Saka pavakadonha vanhu vose vakangofungidzira kuti it was something that was normal, but hii mukoma painge pakatoipa. Vakazotoonekwa kutoti munhu atofaka uyu. Tiri parufu kudaro, vachingobva mukuvigwa sanhasi, vamwe vatete vainge vari kuchitungwiza, shoko rakasvika nefoni zvichinzi vatete vainge vatsikwa nemotikari. Vanhu vakafa kuita murakatira, including sekuru. Dambudziko riripo mukomana nderekuti madzibaba edu akafa asina kuzvigadzirisa zvinhu izvi, and to prove kuti mudzinza mutori nemweya usina kunaka urimo, mweya wengozi uri kuda kuti tinge tichipedzana pautenyu hwedu mukoma. Hakuna anozorora, tinenge tichingofamba tichingopinda mudzin'anga tichida kuti tinge tichisundidzira mweya uya wagogo kune vamwe, iwewo unge uchizosara uri mupenyu. Asi chandiunza pano mukoma, I want us to be united as a family. Ndichazotumidzirawo vamwe vangu wose uyo wekudzinza rekwedu asara, ndichatongomutumidzira audio kana ndikanzwa muchiverenga maconfession kana nemalink vachagona kuvhura vachavhura. Please ndibetsereiwo mucomment section kutaura nehama dzangu kuti shungu dzangu ndedzekuti kana tikafamba dai tafamba tiri pamwe chete. Iniwo ndinoda kureurura kuti kufamba ndinofamba semafambiro awo anoitawo hama dzangu, nekuti kubudirana pachena kwakanaka. Hakuna asiri kufamba, tose tichida kutsvaga zvinotibetsera kuzvidzivirirawo kubva kune mhepo dzinenge dzichisundidzirwa kwauri. Saka I want us as a family guys to be united. Kana tofamba tongofamba tiri pamwe chete, tikabetserwa tochingobatsirwa tiri pamwe chete. Muri kuti dzinza raNemi Hidden rongoparara here? Nhai varume nevasikana, ndini Timothy and I know kuti kutaura kwandatoita zita rangu mabva matozviziva nehistory yemudzinza rekwedu. Kune hama dziri kuJoni mukomanashi, kana dzikazokwanisa kuteerera nyaya iyi ngatibatanei vakomana. Takapera kublokana pamafoni. Ndiri kukumbirawo kuti wose uyo akandibloka kana mushure mekunge ndamubloka inini kwangu mose ndakuunblokai, ndoda kuti tinge tichitaura, tigadzire group tione kuti tozvifambisa sei, tinopera vakomana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Timothy. Vati please hide surname yangu. Hanzi handidi kuti secretwo iyi inge ichizongobudawo pachena kuti iyi imhuri yekwanhingika iyi. Hanzi asi vekudzinza rekwedu vatozviziva kuti ndini bhudhi wavo Timothy ndiri kutaura. Toda kuti tinge tichibatana, toonesana, toisa musoro pamwe chete, toona kuti tozvifambisa sei. Hanzi pane vamwe koko avo hanzi vainge vari vadiki pabarika rasekuru vavo, saka hanzi vakaunganidza mombe dzavo vachiti vari kuda kudziendesa kuauction. Mombe dzikaenda, dzaenda kuauction mombe, hanzi sekuru vakabva vachizoona kuti hazviite kuti ndinge ndichisheya mari nemukadzi uyu, iye akangondipa mwana umwe chete. Saka ndava kutomufuremera nyaya. Hanzi vakabatana nevamwe vakadzi vavo nevana vavo kufuremera koko ivavo. Ivo vachitaura mukoma Timothy vanoti zvinhu zvaitogadzirwa zvakaita kunge zvikwambo, zvotosungirirwa zvuma, zvotoiswa mumba magogo ivavo. Paizosvika vanatsika mutanda vanenge vatengwa nasekuru vavo, hanzi zvaitobatwa zvinhu zvacho mumba.
makavaitira chivi chakakura gogo ivavo. Zvakangooma hazvo veduwe. Ingagadzirisika sei nyaya iyi? Ngatitaurei nezvayo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Please post my story makaviga uchitupa changu. Murume wangu iye ane mari ende ari kuti hauna nyasha, saka urufanira kuti unge uchienda kuteki for yavanoti BBL, but ndiri kutya mukoma. Pressure yandinopiwa nemurume wangu handichazivi kuti anondida here kana kuti what is really going on. I know kuti I am a trophy wife because ndichiroorwa nemurume wangu akandirorera kuti inini ndakatsvuka kuita kunge mukarad, and ainge asina basa nazvo kuti I am a slender woman. Makore ose awa ainge asina basa nazvo. Problem yakazotanga mushure mekunge tauya kuno kuJoni. I would say kuti murume wangu like anovafarira vakadzi ava vane nyasha, because we used to fight. Taikwanisa kuti takamira pamarobot, then vakadzi vachidarika aikwanisa kutongovarairwa nemunhu anenge achifamba, then you see kuti kumurume uyu haandi respect why akazonditi hey, you are my trophy wife, hey, this and that. Ndakakutora because ndainge ndichida kupenda dzinza. Ndikati so you mean that you never loved me? Akati I loved you so that ungokwanisa kuzopenda dzinza rekwedu. Like murume wangu iye anoita sekunge atori nemental problem, hakwanisi kuunderstand ma-emotions evamwe vanhu, and haanzwire munhu tsitsi, ndozvaatori iye, like he's always right at all the times. Saka nyaya yakazongotanga kungotaurika. Ndaikuona munhu achiona like madocumentaries, saka ndakamubvunza kuti why do you have this obsession nevakadzi ava vekuBrazil vanenge vaine mabig nyash? Even paFacebook pake always following vakadzi ivavo. So one day akanditi iwe undoda kuti unge uchienda kuteki, handiti mari iripo, I can give you anything that you want, plus ari kuti kana ukabva ikoko ndiri kuenda kuvabereki vako ndovaudza kuti vanyore zvekare imwe list. Ndikati hapana chakaipa, ndakabvuma, but mukoma I have been doing a lot of research, inini ndiri kutya ndofira hangu here murume uyu so that ndige ndichimufadza. Ari kuti I want you to do this so that ndisazokuhurira. Ari kuti kwandiri already pachezvako une skin iripo, changoshota chete, it is that nyash that I want. Once you have it, aiwa unenge wava gold. Being a trophy wife akomana, it's not an easy thing to do. Kana paine musikana akateerera unyaya yangu, if you are getting into a marriage and you are a trophy wife, no kuti mu marriage iyoyo you are just a trophy, and a trophy is only good when it is glittering, ichipenya penya. Kana pakangoita sekunge pane chinenge chashoreka pauri, unoitwa yatiri kuitwa iyi, handichazivi kurara nemurume wangu, because anenge achiti iwe unofanira kuti unge uchimborova mukadzi mambama, zvino unorova chii pamabhonzo iwawo? And I'm not even that thin mukoma, but munhu ano-exaggerate zvinhu to make you feel bad. I need advice vedare. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. If you do not feel like it, musaenda kuteki. Kune vakamboendawo kuteki for a surgery, tiudzeiwo kuti zvakamira sei kuteki, kuri safe here for maplastic surgery. If it is not safe, vahanzvadzi, do not attempt to go there. Hanzi mari iripo, murume anoti mari iripo, saka uri kutya chii? Let us try to speak with our sister mu comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Ndevamwe ava vakauraya mapartners mumujolo. Zvakaoma. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Amai vangu vakaurawa naamainini ava, like vainge vava kutoita se official wife, vainge vava kutowirira nawo namama vangu. Mama vangu vakaisirwa poison yemakonzo, chipepa chacho ndakazochiona the following morning. Baba vangu vakachinhonga vakachipisa. Mainini ava rainge riri girlfriend rababa, vainge vari muNdebele. Baba vangu mukoma
vaiva munhu aiziva mabasa akasiyana siyana. Izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2002, saka vaitofamba munzvimbo dzakasiyana siyana vachiita mabasa avo, saka vaingofamba nemhuri yavo. Muna 2002 takabva tichizoenda kumaTebeleland. Baba vangu sezvavainge vagara vachiita, vakatanga kufambidzana naye mukadzi iyeye ainge ari muNdebele. Aitora advantage because murume wake ainge asingagari naye permanently, saka dzimwe nguva aitomboya achitorara kumba kwedu. I really do not know kuti sevanhu vakuru vaizvifambisa sei, because I was only 11 by then. Saka nerimwe zuva mukomanashi ndakangonzwa hana yangu yakarova zvisingaite. Ndakabva ndachizobuda panze, ndakangonzwa simba rakapinda mandiri, ndokubva ndabuda panze because ndainge ndichinzwa kutsva kuita sekunge munhu ari kuda kufa. Pandakabuda panze ndakavaona ivo amai nini nababa vangu vachibatsirana kusungirira amai vangu mumuti. Pamba patainge tichigara ipapo painge paine miti yakawanda, saka vakabva vachizoenda naamai vakanovasungirira pane umwe muti. I was only 11 by then and I still remember very well. Hana yangu yakarova, ndikamhanya ndichidzokera mumba because ndainge ndava kutotya. The following day ndakamuka makuseni, ndo pandakabva ndachizoona dhedhi vangu vakange vari mukitchen vachibika tea. Ndo pandakabva ndachizoona vachinhonga chibepa chainge chitori chipepa chainge chiine mushongo wemakonzo. Baba vangu mukoma, kubuda kwavakaita handizivi kuti vakabuda sei, but later on ndakazonzwa manje amai nini vaya vavakuridza mhere vachibva kumba kwavo. Vakaridza mhere isingaiti. Patakabuda panze takabva tatotorwa nevanhu vakuru vakatotiendesa mune imwe room vasingade kuti tinge tichiona. Kwakadaidzwa mapurisa mukoma. Baba vangu vakazotosvika pamba vachibva kwavainge vaenda, vachitoita sekunge vainge vachibva kubasa mukoma, asi vakazosvika mai vangu vainge vatova mukofini, makofini aya emapurisa. When we traveled tichibva ikoko kwatainge tiri tava kudzokera kumasvingo, ndaingochema ndichifunga zvandainge ndaona zvichiitika. I don't even think kuti baba vangu vakandiona. Amai nini ivavo vakazotiza murume wavo vakauya vakatanga kugara nesu. Mukomanashi life iyoyo inondirwadza. Ndakakura life yainge ichirwadza, kushungurudzwa kwandakaitwa naamai nini. Tairohwa nguva dzose, taitova nenguva dzekuti kunyange usina chawatadza, especially baba kana vasipo, vaitirova. Vainge vagara vaine vana vavo vaviri, saka isusu tainge tisingagoni Ndebele manje. Vaiti mumba mavo hamutaurwe Shona. Ndainge ndisingatozivi kutoti Grigamba zvinoreva kuti kudii, saka vaitivharira vobva vati taurai chiNdebele muno hamutaurwe Shona. Kana ukatadza kupindura zvaunenge uchibvunzwa nevana vavo, vaipa vana vavo shamu voti varovei. Mukoma tairohwa kani. Vaiva vaine this hatred towards us. Vakazoita mwana umwe chete nababa, vakazotiza baba. Vainge vava kudanana neumwe driver wemabhazi aidhiraivha mabhazi ekwamhunga, vakatanga kugara mumasvingo mutauni vakazodzokera kuBulawayo. Baba vangu mukomanashi handizivi kutiwo vakapindwa nemweya wakaita sei kuzviurayira mukadzi wavo wavainge vakaita naye mwana. But I still have memories of my father, madiro avaitiita. Mukomanashi taifamba nababa vedu everywhere. Baba vangu vainge vaine chikombi, saka taiti kwose kwatinenge taenda nababa vedu. Kombi iyoyo dzimwe nguva ndiyo yaizotoita imba yedu yekurara. Kana tasvika munzvimbo tisati tawanirwa pamba pekugara, taitomboraramo mukombi imomo nematurusi ose awo ainge achishandiswa nababa vangu. But handizivi kuti chii chakazopinda muna baba vangu zvekuti vange vachizosvika pakusiya umwe mukadzi achiisira mudzimai wavo mushongo wemakonzo, vakazoita cover up yekuti vakavatora amai vakaenda vakanovasungirira mumuti. I am old now mukomanashi, ndatovawo nevana vangu and I'm married. Kana ndikangoseva kuti murume wangu ava negirlfriend, I'll just walk away because that is the most dangerous time as a woman.
kana murume wako ava negirlfriend, because kana kufa unokwanisa kufa nekuti zvavanoronga vari vaviri hauzvizivi, ende ndiwe unenge watova mudzivisi wavo. Vanenge vachiona sekunge iwewe kana ukabva paground then vanozosara vachifara, but like what happened to my dad, vakaona sekunge vari kukanganiswa kufara nemudzimai wavo namama vangu vakavauraya. But then what happened, baba vangu mukoma vakashandisiwa vakatengeswa imba kuBulawayo vakazotizwa apa mainini vainge vava nemwana. Hamena kuti mwana wacho ainge ari wababa here. Mainini ava vakazofa pavainge vari mune rimwe gonyeti rakaita accident, vakafira passport vainge vachienda kunohodha. Hameno maybe vainge vatori neboyfriend yavo. Baba vangu vakazoshayika, but handina kunge ndakawanawo zvivindi zvekuti ndige ndichivabvunza kuti asi nhai baba, ko zvamakaita makazviitirei? Ndaiti kana ndikada kuvabvunza ndaitanga kuchema. Zvakaitika ndiine 11 years, but I can't forget. I will never forget what my dad did to my mom. Ndoudza here madzisekuru so that vange vachizviziva, kana kuti ndongoramba hangu ndakanyarara. Apa vaivada sei baba vangu vachitawo sekunge vanoda hama dzaamai vangu. So it just seemed as if amai vangu ivo vakangozvisungirira for no reason at all. Ende kudharaka vanhu vaingoti pakaitika chinenge chaitika vaingoti imhepo dzakonzeresa. Saka baba vangu naamai sezvo vainge vakagara zvakanaka, vanhu vakangoti imhepo dzekumusha kwanaamai dzagara pamutumbi waamai vachizozvisungirira. This is my confession. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti ndatovawo nemhuri yangu, but zvakaitika hanzi handifi ndakazvikanganwa. Let us try to speak with mucomment section. Udzai vana sekuru vachiri vapenyu so that vange vachiziva kuti ndo zvakaitika. Kutomuka kwamakaita muchibuda panze, you are the witness. We witnessed everything that was happening. Akomana vanhu vane hutsinye, mouraya munhu paya, then momusungirira mumuti. What kind of people will do something like that? Zvakaoma ende zvinotyisa zvinoitwa nevanhu mukurarama. Ngatitaurei navo mucomment section.